Indakwirira Kumukwasha uyo Gono. Kumukwasha uyo akakangasa mwana wangu akamupa mwana. Pane nguva refu kusvikira mwana uyo akure aende creche ezvinezvi ari grade 2. Kumukwasha uyo handingamuoni kusvikira pari nhasi zvinene zvandirwadza. Ndikati aiwa Kumukwasha uyo ngandipo twangu. Ndaenda akambomira kuti pamwe tataurirana zvisina dare. Akatadza kunzwa changana. Mukadzi wacho ari munhu. Ichokwadi chavari kutaura vati vari kuda pfuma yavo munovaparira. Baba, matini ane mwana akuenda grade 2. Grade 2. Achigara nani? Arikugara neni Changamire. Ako sei mwana wako ari kugara nake nemavu pamusoro Changamire. Inhau yokuti inini nomukadzi hatigare tese. Unogara Nindogara kwako. Kumukadzi kwababa wako chikunze tina kubva takagara tese. Uyaba mukadzi waito amai avandiana abamwana saka semuri kugara kwenyume makaramba baba vakandivamba ndine mimba ine mwedzi baba nangochengetawo mimba iyi ndakatomira mbakaona sisi wangu andane mwana ane 2 months apakani chavakaita kana kuti ngapipasheni kusvika mwana ine zvagrade 2 apakani chavanoita temwana nyukutange muti wechitu neye makamboita mumwe munhu kana ndakaroda reni mangu kutanga tasiyana asungeze muri kudei mukuru Changamire inini ndikutoda pfuma yavo. muri kudei Kumukwasha apamwe havasi kundwa chishona zvanzi pfuma yamuri kuda ndeipi chii chino chii chamuri kuda kuti Gono akupei. ndoda kuti andipo mombe kucherwa ndikuita mwana kungondipo mombe yeumai kuti mwana uyu ane amai vake. tokupai mombe nemhuri yayo mombe 2 sezvakambinga karohwa yeumai ndeyechitatu asi inozotsvagaigare anozviendesa tingaireve panyaya yepfuma ezvinoona abonuzvi Urubanza Changamire. dzinoenda ri Pfuma makandipo 3 months ndichimbotsvaga tona zvifamba. vapai 3 months acho nemosaini maintenance munoziya. Yeah. Iva mawati mbutaura nyaya yemaintenance. Ndakutaura nyaya yemaintenance because agona wadzoka kechipiri muno nenyaya dzakada kufanana apo. Tikataura nyaya yemaintenance. Itai kuti mwana unyaje. Mazwira ko. Ndinokumbira.
Zota. Ora ni yake. Maombele mwe na kusumuka. Naye. Iwe jamani. Ona munhu asabuda. Achikubuda bageta. Pamatanga mutira matito zakambo chingita mwana. Techo zunge tamba so bali nacho achitoita zvinhu. Ende munoona chikowe wona uyu mugure mapepa ake aona kuti mwana achengeta. Sunga yeye. Amwe.